Yes, Amuri Zimbabwe tichisangana zvakare apa Horizon Trends apa tinokupai nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe naika. Kutaura kuno tiri paHarare Magistrate Court apo pari kutongwa nyaya yevashandi veHarare Municipality vanosanganisira Tinei Chihwai, Thomas Vakaurayisa naMoses Dicko ava vari kupomerwa mhosva yekufa kwakaita vanhu vatatu vakanyura musewage kubudiriro 3 extension zvichitevera kucherwa kwakanga kwaitwa makomba akadzika about 5 to 6 meters nevashandi ava vakasiya vakadaro for 5 months pasina kana warning signs, barricades or barricade tape zvayo. Mudare tinge tina regional Magistrate Shotgame avo varamba bail application yevasungwa ava vari kufesa 3 accounts culpable homicide vachitiwo mhosva yavari kupomerwa iyi yakakura zvakare ruzhinji rweZimbabwe rwakabatikana nekushaya kwakaita vatatu ava. Vaenderera mberi zvakare vachiti iyi ndo inonzi gross negligence yakaitwa nevashandi ava yakakonzeresa kufa kwevanhu ava. Vakatiwo it's a serious offense yekuti vanogona kupiwa mutongo wakakurisa wekugara muchitorongo kwenguva yakarebesa. So pari zvino toda kuendesa kufuneral service yemusikana Talita Munda anga ane makore 17 ekuberekwa akashayikwa zvakare pachiitiko ichi. Zvinorwadza muri yeZimbabwe. Yatipinde muservice. Atisvika zuva ranhasi uye nekuuya kwese kwataita tichiziva kwazvo kuti nguva yatakaunganira pano haisi nguva inofadza, inguva inorwadza, inodzimba zvikuru. Zita rangu ndinoitwawo Mr. Tirivangani. Mr. Tirivangani ndinoshandira kuHarare Municipal Funeral Services inova ndiyo iri kuprovide maservices amuri kuona akatanga kubvira nezuro nhasi tiri pano nekuda kwemutsino wemwanasikana. Saka Harare Municipal Services ndiyo iri kupa maservices ichafamba nemi pano kusvikira tasvika kumusha, basa rese richinoitwa, nzvimbo yedu ichichengetwa, zvakare vachizofamba nesu kusvikira takadzoka zvepano. Ndoda kudzokorera zvakare nchiti tine urombo zvikuru nekushayikirwa netsaona yakaitika nemwana wedu. Tine urombo murekwa Munda neurombo murekwa Marimana, Life of God Apostolic Church. Tine urombo vana mai vese vari pano. Pakanga paitika chinhu chakadai zvikuru kana mwana achiri mudiki azvimiri zvakanaka muna mai vese. Nokumbira kunyaradzwa naMwari nemweya nesimba rekugamuchira, nekuti tega hatikwanisi kuzvigamuchira. Kazhinji vanhu pavanoimba munguva dzenhamo tichiimba zvamaronga Ishe Jesu, dzimwe nguva vanhu vanotozombotamba vachiti ndiani aronga izvi, voti ndiMwari akadii. Nopedzisira kusvika pakuti ndiMwari here aronga zvinhu zvakadai. Vakorintho kutanga chitsauko 15 verse 26 inoti iyo muvengi wekupedzisira achaparadzwa ndirwo rufu. Kutaura kuti rufu muvengi, hapana ane zero kana ane ukama nerufu. Saka Mwari vakarurama vanogona here kushandisa muvengi kuunza vanhu kwavari. Chiripo apa chiri pachena ndechekuti mwana kana achiri mucheche zvakadai zvinorema, zvinorwadza. Ngatitarisei kubhuku raJob tsauko 21 verse 23 kuenda pana 25. Pane nyaya inobudiswa inotsanangurwa ipapo. Pfungwa inotsanangurwa ndeishi. Verse 23, mumwe unofa achine simba rake rose, akagadzikana hake, wedza dzake dzizere nemukaka, mwongo wemapfupa ake uchiri munyoro. Umwe anofa ane shungu dzemwoyo asina kana kumboravira chakanaka. Vese vanorara muvhu, guru ara pasi vese.
Pfungwa iri kubudiswa apa ndeyekuti hapana anogona kutaura kana kuziva rudzi rwerufu runomuwira. Firo dzedu dzakasiyana. Mparidzi 8 verse 8 yoti iyo hapana ane simba pamusoro pemhepo kuti adzivirire mhepo, hapana ane simba pamusoro pezuva rerufu. Mwana achiva muno muguta reHarare, pfungwa dzedu tese dzinenge dzichiti mwana wedu tichasangana naye, tinoonana naye, tine zvatiri kutarisira muupenyu hwemwana, asi upenyu hwemwana hwadimurirwa panzira. Ende izvi zvaitwa naSatani, zvaitwa nemuvengi.
mushure meongororo netsvakiridzo malocal resident vari kutiwo council yava nemakore akawanda ichingochera makomba ichisiya yakadaro zvokuti vakawanda vanhu vapararira makomba aya njodzi dzakangodai so vamwe vatauriri vaendererawo mberi zvakare vachiti vashanda hongu vakakanganisa pakusiyawo zvavo makomba aya akadaro for the past 5 months asi inogona iri nyaya zvakare yekushayiwa maresources kuti makomba aya anga achivharwa naika zvakare vataurirawo vakati incompetence pabasa haitangiri kumageneral workers chete asi inobva kumanagement vakaendera mberi zvakare vachiti council ndiye inofanira kuitwa sued vakombansete mhuri dzine hama dzavo dzakashayikirwa muchiitiko ichi vatiwo zvakare kune wese ari involved anofanirwa kubatwa nemhosva iyi sezvo mageneral workers anoshanda according nemaorders kubva kumasuperiors avo so uye mucomment section mupowo maopinions edu kuti nyaya yakadai ingafambiswa sei musakanganwa zvakare kulike moshare again this video kuti rikwanise kuonekwa vanhu vakawanda but please don't forget to like share and subscribe to What Trends so that whenever we post the latest news automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.